ada kuzvisungirira pamudomo asururapo anga asina mboshayawo plus nekuda achikafuka anoita hambo zvisungirira munonyepa rega ndikutaurira panyaya yekuzvisungirira ukazvisungirira iwewe vamadzama amuripwera usungi nendichemika ngandiresesinyazamisamiyo ndimutaurire mwana uyu aikona kuita moyo wakadaro wasinzwa ukazvisungirira ka mese muchapera mumba umu muchingozvisungirira wachiaozika zvi automatika aikona zvisungirira imini aikona vanhu aivosangoremboitaura futi ngwaripo chipo zvesezi pano saka imi misisi mamuripo zvei ndakambozvitaura nyaya ika ndikakuudza kuti ngoma ngadzinoitirwa kumusha saka iwewe ndomuzivo kumabvasuwa manje iwewe usare kugadzirise izvo zvese basi urorwa usati zvekutamba ndokuona vavasupa mumunzwa andisawi vana kusina izi gara inazvo zvimbo izvi valu andi takuenda kwame mutombeni agadzirise iyeye kuda kusita muzivo kumabvasuwa nezvo mwana adada kusungira uripo wani newafutisai zvoda kusungirira iwewe kwewangu ari kupipakada kusungiriwa ini munofunda izvo ndinokumbuka ndinomeduka futi kana muchida anomati makuende tokuonaika iwe pamba pangu panapa ngakudzinge futi uyai hatitotozodzoka manheriwe wandandi iwe hatitotoswa nedo rakudziasiva kamira nditipise kamukazi kamukazuka iwe hande iwewe muriwo kaubika wakanaka sadza wobhoso handiti so sadza revanhu 2 nemiwo futi muchimudza murume wenyimi tasara takapanyanga manje zvinonetsa nyaya dzenyisi nyaya dzenyu dzinonetsa isusu amwe tiri kutangira ma-uninvited guest but tabezwa ndakumhanyiswa inini batwa newaya apa ndakuita pawaya iyi n'anga iri kandichii ndoshamwari dzeng'anga dzakadai ing'anga yadhakwa kai hanzi makambonzwa mwana weng'anga ndi baba wake sekuru unokura wakapusa ukaita mwana weng'anga saka baba wake anogwa ati sekuruka indaenda nando inyacha kubile amatirai taonana atiwirirane zedu kamasamarani machita achidzane asinasitachidzana taonana supasoni iwe supa kana wafunga kuzviuraya mafunction awande tiwane basa nekuti ikapapa zviripo kupakawo anga munongomuziva baba dhiraika navoya vakahudengezera zvavatombobva pano vakadaika kwakutoenda kumba kuti nditonokuudza kuti ndibike kana vouya vaita mheremhere ndonyatsobata ndigotswatisa kurova ndokuzokudzira kwavo nanakazvamwe unorova kweini zvinosavira waita basa aiwa nakabatsaaaegendimunanyemuroora wangu yandidza zvakanakatete isu tiri pano zvedu nezovatikozatadaikuamapuwa mukadzi sesauira zvakaoma kwasekuru machangogarawo pano muchiri muvaitseiko aiwa munosumuka kamweni kopachine
ini ndikubatsire ine mamugona kusumuka regai ndikubatsire nai ndochodonawo neniwo chivaburisa yatete ndikubatsire chimbondipawo jirero ende vaumwa chaizvo muchakusvika here kumbo ivanasukana oto tiendete musuke zvinhu zvese tichivasuka mapireti acho iwe otoisa tsvimbo dzababa komba mukati sekuru avanosvika kumba ameno zvakaoma tete mazvionaka hai basa shaizvo